Dr. Castle Production. Sazidya moyo ne kuvengana kweshiyo ne mapfunde Musazidya moyo ne kuvengana kweshiyo ne mapfunde Musazidya moyo ne kusangana kwembe tsane mashanga Musazidya moyo ne kusangana kwembe tsane mashanga Ibasare muche kimuku Achauya Ibasaro muche Kimukuru Achauya Ibasare muche Ki Achauya Mucheki achauya Paridza evangeli maereda Mucheki achauya Paridza evangeli mafundisi Mucheki achauya Musazidya moyo nekuvengana kweziyo nemashanga Musazidya moyo nekuvengana kweziyo nemashanga Ibaa